surenda ni toda kubudi pachena nemudzimai wangu sogarisana manzo wamai anda kubudirwa pachena nemurume wenyu mati muri kuzvinzwa mapindura kuti kudipa. Alright, murume vati handisi kuziva kuti pachena pacho pakamira sei, tipirei. Ini ndinova ndakamboti bude pamashura apo kumboenda kuMozambique chimbonoshava. Mushure monge ndaoneka nemhuri yangu ndakaenda ako zvinhu zvakambondiomera, asi nekufamba kwenguva zvakazongoti tamanukei. Ndakafonera mudzimai kuti teera kuno, takatowirana akati ari kuteera. Yakwana nguva yekuti ndamunoita payment pabhazi kuti ateere. Ndakamufonera ndakati ndikuenda kuita payment pabhazi mangwana. Akabva anditi hatichakwanisa kueko. Ko chikonzero chii hatinazokwanisa kutotaudzana yanga yangotukanidzana pafoni. Ko zvaya sei izvozvo? Ndakazongoti garei ndiriko kuMozambique, pandazodzoka kuno hatina kubva tayanana. Anigara kumba kwangu. Pamba pamberi. Pamberi. Akana na mtu mabeba. Right? Right. Tasvika pamba paya ndakatora dzinenge mwedzi miviri. Ndakatora inenge mwedzi miviri ndiripo pamba. Pamba nomwana wangu mukomana anga aripo ane 17. Mukomana uyu akazenga wandiro kwandiri zvezvekutamira pakati pabereki. Amai ava nevanga tarisatowira vachiitawo zvavo vaingomupawo vachiita zvavanenge vachiita. Andakasvika ine vakandiudza mutemo vakanditi iwe shamwari wangu usisiri panapa. Saka ini ndine zvanga ndajaira kuita handidhisekwa, handidi kushungurudzwa ndiherera. Ndakati saka ini handichazviziva. Takangogara takadaro ndichiitawo zvandangoitawo. Uyu aitobuda oenda kana kuChiweshi, unoita 2 days asipo pamba kuti ndimubvunze ndaitoziva kuti inenge ingori nyaya yekuti ada kutsvaga noizi. Mushure maizvozvozvo mwana akazorwara. Kuti amai ava vakabuda kuenda kuchibhedhlera 2 days asipo. Vadzoka musi wadzoka ngori musechina iwoyo. Vakauya sechina iwoyo pandakazoona mwana kuti baba musina mafuta akupera. Tata aurai chatenga mangwana. Asi amai ava ngabva nokushopu unoshinda mwana wedu wauya ne2 liters dzemafuta bwatoisa mangezi. Wamanheru wese Friday. Vakabika muriwo amai ava. Mabika muriwo hata vanhu vazhinji vakadya. Mwana uyu mukomana uyu aita zvemabhuku. Pakazopinda mumba kuti akwanise kudya kwanga kuma10 manheru. Ndopakaona muri wake uri mukaka. Abva adya muri uyu abva atouya kubhedhuru kuna amai ava. Vati kona amai kodhepiko yamaita kuzvazi pachiko. Kaza muriwo chichi abva atakamutoka mwana uyu. Kuda ndiurere mafuta choro ndimawane kupi. Vakatodaira kuti rubhedhuru ati Kelvin enda odya zvawapakurwa naamai yako urari. Vaza baba munhu hausi kudyiga. Ndabuda mubhedhuru yemwe. Ndasvika kukicheni. Ndati wambodya here zvazi ndaudya vausuri. Ndakasvika ndikaona muriwo ivisa kuti nemvura. Vakati chakandinesa nchekuti poto yakabikwa muriwo yanga itori nemafuta poto ina. Muriwo waitoratidza kuti wadzamurwa mupoto ukaiswa mukaka. Takadzoka kune mabiya angu ndati nayo ndozvipiko zvamaita mukicheni umu zvanzi neni vatanga kuti ndishauta. Ipapo ndatadza zvibata shoti tikatona vanhu. Vakaita dzinenge 3 hours vachipopotera mwana. Wandirovesa uchazviona zvako uchapfeka masaga mwana iwewe. Kona iwe mwana ndazomti iwe chibva panapa chikwanisa ndorara uko kushamwari yako. Adziwi gumbo richakurwadza ucharwadzwa zvako usati wadini. Papera dzinenge 2 weeks. Ndatotengesa umbuzi nditenge petrol yokunodhisa unesi. Ndipo kaya mukomana achida mbuzi yake ndati Kevin basi bada mbuzi mukomana aende atese atakure mbuzi yake. Mwana anokwanisa kumhanya 45 meters. Avanga basi. Baba gumbo rangu rakurwadza. Gumbo kurwadza let us say. All right. Kana vatata skoti yobata mbuzi yakagara pasi, kana kutora mwana wevana naye pamba. Kubva musi wamai vanobvira bika mwana wechikafa. Yanga yatoma zvake mapoto yavo vanga vatosunga masaga. Ndoipiko yekuitika panapa. Saida ndango continue zviro zvadangoita basa rangu. Mwana wegumbo akatanga zviro. Vanamutora vanaenda naye ku X-ray Bendora. Abvanza ane fracture pabonda.
ndokuti mabhonzo vakapesana naye paprice mari dzaita dzanzi kawanisana nisina vakatransfera mwana vanaenda yokaranda vasvika kukaranda mwana bvatwa x-ray bvanzi haana bondo haana fracture bondo ane chigroti chirikura pabhomba chingave chii ndinogona kunge iri kenza vakatanga kufamba chivanhu zvese mushonga waitakapewa wechivanhu kuti adye waishanda 2 days rechitiri inenge yatoipoison kwayo gumbo rakazvimba tiri kurapisa mwana kudaro takazoenda tiri takusaka tasvika kumba kuna vabereki uyo akazvisvika kuoneka baba akati ndapinda mumba kwenyu makuenda kumba sei mwana achirwara zvanzi haini ndafunga kunozora kumba kwenyu awo ndapazoya sekuru bvati nyaya nyeka panapa iwe nomudzimai kwamusikurirana saka mwana simpura chichumboitei uyo abva ati musazvinidze nyaya sekuru murume ndakamuramba kuti haro ndongomira mwana apore ndiende kumba kwenyu orai saka zvisinewo mwana uyo akasvika pakushaya ashaya mwana uye musi wacho nayo manhendo vanoti mwana wedu anga akatisunganidza ngoma mese maingonzwa nyaya idzi pafoni atingi tasita pagiraundi iwe une hama dzako ini ndine hama dzako shuwe tise musoro pamwe chete ndakati iwe shamari iwe mwana anga akatisunganidza ndiuyu sitino matauro yangu akaitai zvino zvinezvi handichaziva kuti zvikufamba sei kuti ndiwane simba pauri handina nemashoko epataura yaya uyo akabva ndina kuenda kumba kuti ati shuwa unofanira kutobika vana asi taura chikonzero sei waimbondipikisa jeri pese apa nhasi wongobvuma kuti ndada kudzokera kumba ko chii chambokonzesa pamwana apa zvinhu zvikutora nzvimbo kwangu inini tati zvino hazvikwanisike shamani nyaya yako apa ndikuona seunge yoshikabatikana nezvaitika nomwana paunonyanadzwa indonyatsofungisisa mushe tozogara pasi unyatsoudza chikonzero zvandaikutadzira kuti undipikise jeri semapikisira waii akabvunza nzi sei pano kuti tagarisana nomunin'ina nomukoma ndibvunza sei waitadza kugarisana nomunin'ina pano zvaikuita zvanzi hapana ko sei maidai ndaingomufikisa alright wabuda bachena kuti wabuda bachena ndazina apa amai taure murume mchumuda murume pamunoda gadzese ndipani Kawisai? Mgumu wangu akanipamba za 2021. Still ilikuwa tukanyanga kwa shule. Funga mgumu yangu 2018. Mgumu wangu yakabla 2018. Pamba. Na mimi akandisiya ndile mimba netumanzi. Achina ukanihomba tsiwa. Lokubva azodzoka mimba yane 9 months. Zibula kuzvava. Ndishaya murume. Asvika tifunga akaita zinenge 5 days. Arotodzoka. Ndabva kudzika. Andakumutaura kuti ndipe kudzika. Semunhu angandima pedhi. Lokubva ndati kune mwana ndakasingoperi bandi. Iyo vaitogwiza zvakaudzokera. Ndokubva ndati mwana ndisire kugadzigeza. Ndibure nditiende kuchipatara akaibvesende festival ndokubva vakati kochi ndakati hapana ndokubva vaona situation yekuti munhu aita sei akudziva ndobva vatsvaka mota vakangosvika kundisiya pachipatara ndobva vakomuka ndobva vadzoka voka ndakasara ndakashishana nemimba yangu pachipatara ndakasimuka mwana wangu akengana yakasvuka zvadaro mwana uye akagara 2018 2019 2020 achigara kuharare 2021 ndokubva vafona varipo zvikanzi madzimai ndisei ndakati bhuku zvikanzi ndakuda mumwe mwana ndakati hapana chakaipa kanini ndakutomudawo zvikanzi saka ndakatouya madhiri bhuku ndakati bhuku zvikanzi aorait zvishuwa wakauya ndakati munhu andingamukati pafoni akauya ndobva vasvika ndakatamhurisa mwe zvakanaka ndakati amadhiri edu yayo kusiya family planning ndakati handinokanga kwachazovonawo ukandisiya ndine mimba 2018 nasotisiya ino futi hazviiti amadhiri handi zvikanzi saka ngochindiratisa mahare ndichikupirira mahare ndisanondizvarira ndakati mumashuwa cha2018 ndochanditotarisana nacho kanzi aoraveti apana chakaipa unga wakabva wabuda 2021 muna May ndobva vaenda kumozambique takaonekana mune zvakanaka
vasvika ikoko mandakangoti mbi yangu achafona kuti ndafamba zvakanaka asi vakaita zvekubhika ndokanzoti kune vanhu vanina vaenda vachanhambe idzi handisana kuzimuonawo zvavo zvanhambe dzinozivo dzakatobhikwawo takasika ndedzekupiwa dzinozivo ndakaina yangu handiziziva zvanzaorati ndokana kufoni ndokana foni ndakati ndiani wangu zvanzi ndoitirwa mukunga ndokana kati ndakati zviripo here zvekuti iwe ndovakaenda kutsvaga mari utaura ndoitirwa mukunga ndakati akana vachida nezvangu vachafoni ndobvatagara ndobvatakutaura pawhatsapp tichitaura kufunga vakanditi uya foni ndakatavachiraii asi vana vangu mahwariro avanoita handikwanisi kusiya vana vangu festival yangu iyo yange yatizi zvanzi taura nokwasha sari pangu vana havapindura pasi kwasha akati kedu tisatagisa hatitenderwi kugara kontrati zva ndokubva ndavaudza akati andikutumira mari ndikati akatumira henyu asi ivo kwandikwanisi kuuya imarunandana zvishwa ndinokwanisa kuita ndofunga vakadzoka 2024 inandira kuzoti mbi yangu adzoka 2023 andakuzoti mbi yangu adzoka muna novemba ndakada zvokunzwa namakuhwa kwauya munhu achishedzera mwana wangu kushaira ndokana tidaira zvikanzi ahapo ndokubva adzoka kuti munhuwe achishedzera ndakati ahapo zvikanzi kana achinge auya munzi kuti hapi baba wake saka ndakabva tambvunza kuti baba wapi saizoti kutaura nake tikafona pawhatsapp ndobva ati nhamba dzababa wake dzekudhara funga ndakati kune mwana wamusana ndakati amatida kusvika paunero uri kumuda nokumuda ngati nazwa problems enyaya ababa ndatoona mukaha uri pepapo ndatozvizwisisa munoda kuti mumunyangadzirise adhara muri kurong side ivo vari kurong saka two wrong doesn't make one right hapana zviviri zvinoti zviri zvakaipa tozviti zvakanaka toda kugadziza mba yenyu imini mese muri wrong parikatigadzisa nemukazvichimuda asi tomunyankirana pakandichenera apa panorakamburavanokamukese pamba papi pacho papi waudozii shamwari vakumbirawo wazozotana ati urongataura vatiti ndizvo here zvavataura vachitati mabata nyaya dzako mabata nyaya yemudzimai handiti ndobva vati nese hapana kunyatsojeka ndizvozvo hapana kujeka saka ndakubvunza mubvunzo wangu wokuti iwewe uri kuchimuda here mukadzi wako womukret wozogona kuti iwe uchimuda kuita vachina decision aiwa maitiro azvakaitwa apa tsangamidzi ndeyekuti inini anenge kufiso kandikaitwa kazosvika pakuti even mwana wangu ashamwariwa takateerera iwewe wakaenda kuharare izvo ukanoita zvawaita uchifadza nyama dzako matauriro azvo takateerera ndozvatakateerera izvo kunoti mafambiro ako iwe waifamba zviri ndaifamba zviri aiwa because vanhu vamwe vachitaura vachiti kuharare ungaona mumwe mudzimai zvireva kuti nyama dzako dzadzikagara zvakanaka ikoko ivo kumwe vachisafa vachida murume handiti iwe uchinakidzwa kudaro wakatadza kuziva kuti kumusha kune mhuri kune vana vanorwara kutaurwa kunga zvichiitwa iwe usisina basa nazvo wakaenda kumozambiki uchiitawo zvawaita hatizivi kuti mozambiki waiitei changamiri maitike matauriro achikuita izvo zvakafanira kuti anzi ndaita kuharare ndaita ituiseekwesikakwendao toda zvihistiri yenyuka mapega wandipindura zvandabvunza tozopinda muhistiri woti kuda kugadziswa mese ndizvonisa wogadziswa uyogadziswa asi ndati kati uchiri kuvuda here hatidi kungotenda kwesika mungende kuti hakuna basa parikwanisa ndopapa uyabvunzwa mubvunzo akanzi ubuda murume wakati wongo apapedza iwe uchikuda mukadzi wako here finish ndopane nyaya
Uzongonoda kuti wapachina wakuda pachina kuti. Ini ndichiri kushana mwai boza. Uchuda mukadzi wako here. Uchika munhu wese anochika. Uda mukadzi wako here. Ukumona. Saka area dot let's kwa mukadzi wako. Ini dzimai ko atowe murume. Zvakafanana nopamba chaipo hapana chandinoita nezvizvi. Saka communication hapasina yakanaka. Communication yakanaka. hapana. Ndokaona kuti pagadziriswe Pamusoro paiyo. Amai ava pavaisiwa nababa avo. Vaisiwa vari pamba pababa here, vari pamba pani. Pavaisiwa murume achienda kuHarare achidzoka kuenda kuMozambique. Vaiva vari pamba pani. Pamba pangu. Pamba penyani. Imi mamai pamakasiwa nababa avo. Makamboendawo kuhama dzababa here kana kuhama dzenyu kunobvunzawo kuti kana kutaura shungu dzimwoyo menyu kuti zvandiri kuitwawo izvi. Zvimwe zvinenge zviri zvemweya wakaipaka. Tida kungofambawo tioneke kuti chii chiri kuitika pamba mumusha mangu. Paimba yangu inini nemurume wangu. Makamboitawo. Ndakabhoenda kune murume wangu. Vakati kudii? Zvinonetsa nokuti mwiri wangu hatongeki. Asi hatiwirirani. Hatongeki hapo mutongo. Hapo mutongo. Owaina nini? Wanukuru wanukuru hakuna. Baba wangaita kuya bationa kuti tenze chana. Ndikubuza kana vatenge kuti kuyarambanisa kukwanisa. Pari zvinhu. Tinoda kuti mudzokere kumba. Amai mumbomudu muchake. Baba obonzipo amai. Unotaurirana. Mudzoka kudari kunomusa 15. Mazino zvawo. Paanotangira nepaanogumira. Anofanira kupaziya. Paunotangira unopa unogumira. Kupaziya. But muti zvinoda kuti discuss nezvacho chudza mukadzi wako chokuti responsibility ndaanayo. Nokuti kuleka pauri. Wakaenda 28 unodzoka 2020. 2 years isi. Jokiro bora. Unochitika. Iye ungoda ari kuitei. Obva waenda 2023 udzoka 2025 obva wasasamura kuti ndaukuti wavacheni. Ipapa ukuti mukadzi wako ari kuitei. Akakuti nyepera una munhu wawarara naye. Munozati mana kuti tiite munamati nyika yese kuti dai mangoisa mamita. Izvo hamuda kuti sei. Kuti naye Mwari ngazvionekwe zvapera zvinhu izvi. Hatikuita munamati wakadaro. Ngatiende munogadzirisana. Modzoka kuno. Taureni. Inini handisina tarisiro yezvandasangana nazvo muzvarani ranhasi. Shuwa mwana wangu kwasha ane respect yakakura andiri nate zvayo. Saka izvozvizvi ndatoshamisika kuti vanhu ava paita dambudziko rokuti mwana nhasi afa vakuti isusu hatichadanana. Aiwa nhasi ndipo watanga kudanana. Zvandigumbura ende handisina tarisiro iri iyoyo. Vanhu vane mawirirano yavo yavaiita nemagariro avo vachiita nopa vasvika muzuva ranhasi tarisiro ipi. Pane pamaruma shure mbichana. Pana makuramba. Aya kuti vasvisane pavasvisa nhasi. Vari kuwira. Asino tarisiro ipi. Ndandiri kuti vanhu vanga vakabatana mukugara kwese. Mamusingazivi zvakavanzika mukuru wangu. Ndo chokwadi. Chakavanzika tasingachitewo sezvedu. Asi chokwadi chokuvanzika zvanga zviripo zvazvobuda kubudikidza nokuti mwana hapasisinaye. Mwana wekura kuti ndiyanga akadii akaumbiridza vanhu ava. Saka izvozvi ndati kutonyara kana kugara kwandikaita panapa ini handisati ndagara dare. Kutonyara kwandiri kuita. Asi naida kutaura kuno kumazvinhu. Ara ndazvinzwisisa. Nhasi vanhu ava hapana tapedza. Gambozorera kuba vanokutaurira. Haiwa ndinotenda. Uzodzoka musoro wacho. Mabva Sitava kumatepata. achepachepa. Vaibhindure. Ndinoti kudzoka musa 15. Iwe uri munyinake. Kumba kwenyu kuna atete. Iyembe. Varipo. Ini mumba kwenyu kuna atete. Ndinoti munogarira nyaya yebhazi. Ndataura mazita. Pamunotangira nepamunogumira. Izvo hamukushoteserwa mumakutaura. Ava nevadhara avo kusadza hakunena nebaba hamurimira havarimira ava shamani mazira ako ivo varirima saka ari kutsva ndiimbo kwedu
kana wauya iwe uzosvika ikoko aunopindura sanipindure kuda kusanangura aya kutsagomba kuiti kuti akadzidzisa miri andiyozvo ndemunoita saizvo